zvinonditambudza ndezvekuti ndine vana vanorima drug addict vari muno muchinoi, and they are very known. Vanozikanwa nevanhu vakawandisa chinoi yese. One of them anonzi Temptation, known as Timboti, and the other one anonzi Talent, known as Okocha. Saka vana ava vandishungurudza kwenguva refu. Saka ndanga ndichitsvagawo help, if there could be someone else or vamwe vanhu vanogona kundibatsirawo kuti vanhu vangu vaitewo hunhu, vakwanise kunge vari vana vanoitawo zvakanaka, just because kana kumba chaiko chaiko like Talent haasi kutouya kumba nedzimwe nguva. He'd been a drug addict for a very long time. Saka zviri kunditambudza, ndosaka ndauya pano paredhiyo ndizozvipira, and zvinoshungurudza semubereko because vana ava vakayarutsa ndichifungidzirwa kuti vachakurowo vachiitawo upenyu hwakanaka, vakazoshanda vazoraramirawo upenyu hwakanaka, but for now zviri kundinetsa. Ndosaka ndauya pano paredhiyo kuzotaura nemi pano, ndichitaura kunyika yese. Tinogamuchira paPlatinum FM nepfenyuro yemuMashonaland and West, asi tichibatikawo paFacebook, tinobatika paX, paInstagram nepaTiktok. Platinum FM inotipfenyurawo zvakare pamafrequency akasiyana-siyana, 96.8, 102.3, 103.4 ne94.5 imo muno muMashonaland and West. Muupenyu tinosangana nezvakasiyana-siyana zvinotishungurudza, zvinorwadza. And hapana chinorwadza semubereki kuti kana uchinge warera mwana akura, wakutarisira kuti anga achizviraramirawo upenyu hwake, ozodzoka okushungurudza iwe semubereki nekuda kwezvinhu zvakasiyana-siyana zvinosanganisira drug addiction chaiyo. Serangu ndinonzi Chishamiso. Muzuva ranhasi ndina baba Chamunorwa Nyemba, ndivo tichange tikurukura nawo vachitiudza nezvevana vavo Talent naTemptation vari kuti vanetsa zvakanyanyisa, vavashungurudza semubereki uye vari kutsvaga rubatsiro. Makadii zvenyu baba? Tiripo. Makadii henyu mwana? Tinofara kuva nemi muzuva ranhasi tichitenda nekuuya kwamaita kuPlatinum FM kuzotaura dambudziko renyu. Saka mungangotanga nekuti tsanangurirawo pamusoro paTalent naTemptation kuti vana vakaita sei, vana vakura sei, uye ndamatambudziko amukusangana nawo nekuda kwevana. Mazita henyu Tepenyu nepenyu. Inini hangu ndiri kubatikana neupenyu hwavari kurarama, because vana vandakarera zvakanaka ndichishanda muCSC, ende vana vangu vaita upenyu hwakanaka, but for now neupenyu hwavanawo hausi kundifadza, because Talent ane 34 years, Temptation ane 37 years. Vana ava vakatanga kurwara muna 2008 ndiri kufamu. Panakanga ndiri kufamu taigara ikoko naamai, handira kuzonzwisisa kuti vana ava chii chiri kunyanya kuitika stere kwavari, asi ndakazongoona kuti izvi zvavari kuita ndezvemadrugs, because ndange ndakuona hunhu hwavakanga vakupeya attention yavo. Vakanga vakungoita zvimwe zvirezvi zvokuti ukamuona mwana uchisangana naye uchimubvunza ko iwewe uri kuita sei, uri kubva kupo, aingokutaura zvimwe zvausiri kunzwisisa. Problem yakaitika ndeyekuti vana ava vakanga vachigara vega vari kunokumba kuCold Stream, isu tichigara kufamu namama. Saka ndopakatangira nyaya dzacho, ndopakatanga zvemadrugs. But for now zvaakunyanya kushungurudza ndezvokuti kumba chaiko chaiko mumwe wacho achisina basa navo. Talent akuti apo neapo anongopfuurawo hake nepamba, dzimwe nguva kana kusoda kutsika kana pamba. Temptation mumwe wokuti kana achinge aine madrugs acho aita izvozvo zvemadrugs zvacho, takambofungawo kuti pamwe ndezvechivanhu. Ndikafamba kwandakafambawo ndichienda ndichitsvaga kuti ndibatsirike, but it was to no affair, because ndaedzazvo. Vanina vangu vakatombopa all the way from Mutoko vachiuya kuno vakagara neni kunoko, vaine n'anga dzavanga vainadzo, but zvakashaya basa. Ndokubva tazonatsoziona kuti no, vana ava havachakontroleka. Zvinotoita sei? Talent aisvika papoindi yekuti aiputa mbanje idzodzo ari pamba, paingouya vakomana vakawanda vachingosvika vachibvunza nenickname yake yakapuwa, because Okocha aitamba bhora kuchikoro. He was a soccer player. As he was a soccer player, he was known as Okocha. Right now
I think the whole Chinoi inomuziva nyaya yekutamba kwaita bhora ari ipapo. From there munhu akasvika achiti ukocha tomboputa here, voputa vari ipapo. Ukocha ngatimborova, ndo statement yaitaurwa ipapo yekuti ngatimborova, votanga kurova vese kusvikira ndazoona mwana ari mumba akanga angotanga ngoisa mapin-ups mumadziro achiti kana akaona tumudhori tete tiri kumadziro kana mapin-ups aanenge aisa kumadziro aya oda kuyeva izvo. Ndopandakatanga kukanganisika kuona kukanganisika kwevana vavo. Temptation it was a time yekuti tiri kufamba akauya kumba akanditi ndachaiswa zvidhina nemunhu anonzi Andrew aishandirawo muzukuru wangu iko kufamu kwedu. Ndobva ati pamusoro pangu apa handichakwanisa kusimudza musoro kudai. Ndobva aramba akadaiswa musoro akaisa musoro pasi kusvikira ndazonomutora nemota ndokuya naye kuno ndokumuendesa kurehab kusaidi Chinoi chiti mwana ainonobatsirwa. From that very time yandakamisa kusaidi talent ndobva azotanga kuitawo wese azotorawo mapolice officers nevamwe vemutemo kuti vandibatsire vandazoenda futi naye kusaidi. From there ndopakatanga kunetsa kwezvinhu zvacho zvese. Alright baba, ndoda kumbodzoserai kumashure mbijani. Pane pamatsanangura kuti manga muri kufamu ndipo makazoona kuti vana vakurwara. Ndezvipi zvavairatidza zvakaita kuti muti vana vakurwara? Maiona zvipi? Mazvita henyu mwana wangu nokutsanangura kwakadaro. Chakazondipa kuti ndizoona vana kuti vana ava vakuita zvisirizvo ndezvokuti talent ari mumba aputa madrugs ake akazombozvibaya newaya mukana. Azvibaya newaya mukana izvozvi soka zvodai anga ari pano muchimuinterviewa pano maitonzwa achitotaura ane chirurimi so maitonzwa achitoti but anotaura hake zvifluent but not very. Asiro makuriro akaita vakakura vaine upenyu hwakanaka because taishanda tichimuitirawo mhuri yavo. So matauro kuti makanetseka vachiputa mbanje, vaingoshandisa mbanje chiti kana pane mamwe madrugs amaizoona vachishandisa kusvika pari nani? Okay, mazvita henyu izvozvi ndopandakuzoona kuti manje pane madrugs akawanda because imba yavanogara there is a room yandakatosiya yavo iyo vari 2. Vamwe vana vese vanogara mune dzimwe dzimba, ivo vanogara vari 2. Unoona muine tumagaba twemacoffee mixture, unoona muine mastabs embanje, unoona muine anonzi makrango ameno mastabs zvinonwiwa zvinenge zviri imomo. Mumba imomo they can't even clean the house. I do those duties. Ndinotoenda kunoklina mumba imomo just because vanongosiya vangokhala osiya kuona tsoona kuti zvirikuitika. Ndopandakazoziva kuti vana ava vari kuita zvese, vari kungosanganisa madrugs. So matauro kuti makasvika papoint yekuti makaenda navo kuchipatara kupsych ward. Pamakaenda navo zvakafamba sei? Vakanoadmitwa here kana kuti vangopiwa mushonga mukaenda navo kumba? They were admitted kuChinoi Provincial Hospital kupsych. Vaadmitwa kuhospital. It was the time yekuti vakanga vachibaya mainjections. Imwe yacho inonzi FD injection vachipuwa nema-CPZ. The time yavakambogara kupsych vakaita kunge vanhu vakuona vakuita zvakanaka, they were changing. But machanges achoka anga ari ekuti vakagara 2 weeks or 3 weeks vari muhospital. They would rather run away from the hospital, kujamba nekusei kumochari kwekwe vachinobuda vodzokera futi community vabva muchipatara. Just for 3 weeks or 4 weeks vari muhospital being detained pachipatara vanogona kuita kunge fanike vaakuita zvakanaka, but vakangobuda kunze vakangotanga izvozvo votanga futi kuita loitara. Asi kubva ipapo maenda kupsych ward maona kuti vari kuadmitwa so vari kutiza, makambozama here mamwe mamethods like kuti vaendeswe kurehabilitation, kuti ndakanzwa muchitaura kuti hanzi vana vanogonoendwa navo kumapurisa vambonozama kudiscipline, vambonozama kutaurwa navo kunana public relations. Ndezvipi zvinhu zvamakazama kuita kuti vana vaite zviri nani? Ndakamboenda kusocial welfare ndikandomotaura nemaofficers ikoko, vakandisenda futi back to the police vachinditi inini polisi inogona kukupai muende kuhospital. Ndobva ndavatora futi vana ndokudzokera navo kuchipatara. Ndaona kuti zvaakunyanyisa. Ndaenda navo kuchipatara vakadzongobuda vakadhifota mishonga iyeyo because sometimes munogona kutadza kuonana
kuti umupe mishonga yacho kunenge kwakutodifauta zvinenge zvakutotanga futi. Saka this was very uncontrollable kusvikira ndazoona kuti izvi zvakutondinetsa, ndakutozvitadza. Ndopandakazoenda kuhurumende. Ndaenda kuhurumende yemuno muZimbabwe, ndikaenda ndikanozgoisa nyaya yangu pakoti yemuChinoi, pakoti yemuChinoi. Pakoti ndopandakazopuwa yavanoti rehabilitation order. Why ndakazoenda pakoti apa? Yanga yanyaya yekuti inini I could not do anything because vanava ndakandatokutikana, because ndakuona kuti zvakutowesena. And order iyi ndakazoipuwa muna yakaautorizwa muna September 2014 pandakapuwa order yekuti vana vadi vazotariswa vaende futi mumahospitals unotariswa nana chiremba. Pakaita vana chiremba 3 vemuno, pakazoita vana chiremba 3 veabroad vaishandira paChinoi Provincial Hospital. And it was said vanava taenda muport musi wejudgment, magistrate akandiudza inini, haana kutaurira inini, akapa ruling yake achiti vana ava vanzi havapenge asi idrug abuse. When they said kuti drug abuse, ndichiva ndabvunzawo kune vanoshandira pakoti, handiti inini muchaenda munotora vana venyu muremand. Vangopinda muremand time time yavaiitwa assessment iyoyo vakatomboiswa muremand for some months. Vaiva sei pavanga vari muremand? It was very good and nice. Ndaitosvika ndichitovapa chikafu paremand, ndichitaura navo tichitonzwisisana, but problem yakanga iripo ndeyekuti vaitaura kuti titsvagireiwo foti yakati. kureva kuti vaingoratidza kuti vakawana mukana chete vachanotsvaga futi foti vacho. Exactly. Vatoratidza kuti vakangobuda imomo vari kuenda kunotsvaga futi foti yavo. Saka inini ndakazopedzisira ndaona kuti ruling yapuwa namagistrate, I would not argue anything. Ndokubva ndazokumbira kuma-PP epaChinoi court kuti please ndingakwanisa here kuwana mukana wekuti ndichitaura namagistrate vapa ruling vatonga nyaya maimai. Vakanditi no, is there. Ndikanosvika ndikanoka ndikakwanisa kutaura navo. Ndataura navo ndakavakumbira kuti munomanisi kuitai kuti yehoshe ndakutokuti mwina wangu ndiri kukumbirisawo ndini baba vevana vamatonga maimanje. Mumwe wacho anonzi temptation, mumwe wacho anonzi talent. Ndobva kuti chichemo chenyu ndechei baba? Chichemo changu ndechekuti inini ndauya kuno kuzokumbira kuti inini mungakwanisa kundibatsirawo sei kuti vana vangu vakwanise kuwana rehab yavanonosvogara, yavasingawani madrugs, yavasingawani kana chii, kwavanenge vakachengetedzeka vachidziidza vachiwana zvimwe zvinhu zvavanoita kuti vakwanise kuita basa remaoko, vakwanise kurarama. Magistrate ndobva ndibvunza vakamuchifunga kupi. Ndakatanga kuvataura kuti inini haufa kungoma huru hakungaite here kuti vakwanise kuenda kungoma huru vanogara ikoko kuti vakwanise kubatsirika. Ndokubva tazofona zvikanzi ngoma huru yakazara. Ndovadakumbirisa. Saka ndodii zvikanzi vana ava havasi kupara mhosva. Dai vanga vaine mhosva dzavari kupara muno muChinoi, they could have been arrested. Dai takavavharira kana mujeru nokuti vanenge vaine nyaya dzavanenge vainadzo vachipara mhosva. Saka havana mhosva yavari kupara. Saka ndikati ko, saka order yandakaisa yekurequesta kuti rehab vakwanise zvikanzi izvi zvamataura tazvizwa, asi hatikwanise kusunga vanhu vanenge vasina mhosva dzavari kupara. Saka chichemo changu ini chakachiri chekuti vakwanise kuwana kwavanoshaya madrugs aya, vogara vari panzvimbo yakachengetedzeka. Uko kusaiki chaiko chaiko vaitotiza siya masisters vachitotizwa ikoko nevashandi vaipapo vachibuda, kuratidza kuti kuhospital vakatonditi ukaona munhu achiita pfungwa dzekuti akuda kubuda pano, munhu iye anenge asina kuratidza kuti ane mamwe mabatsirirwo anofanira kuita asi nekusaitwani. Saka ngatienderere mberi kuti after manzi najaji vana havasi kugara mujeri noita vana mhosva yakapara, makavatora mukadzoka navo kumba, mataura kuti vakanga vachida zvakatora nguva yakaita sei kuti vange vachizodzokera futi kune zvavaimboita zvazviita. On the very day randakavatora iroro kuenda navo kumba, vanhu vapamba dzakanaka, vakabva vageza
ndobva vanatsochena. The very day iroro kuma 5, 6 or 7 I was only told nemumwe munhu atosvika pamba achiti mwana akarara kumashops. Kurara kwaakaita kumashops ndikokuti haasi kukwanisa kumuka, kuratidza kuti anga atostika, kuratidza kuti madrugs anga amuwandira semunhu anga apedza 3 months ari murimani asingawani madrugs. Ndobva ndazonomutora netext ndokudzoka naye mwana ndobva angoswora achimuka the following day. He was just doing the same thing. Hapana kuratidza kuti chachinja. Asi nemuchitaura navo nekuti havasi kunwa nekudhakwa nguva dzese, vane nguvaeredza vanomboratidza kuti vari right dzekuti munombogarawo pasi sababa nevana muchimbokurukura, vanotaurawo here zvekuda kuchinja, zvekuda chero kutsvaga mabasa. Mataura kuti 34 ne37 vanotombotaurawo here even zvefuture, ndoda kuzoroora, ndoda kuzoitawo mhuri. Izvozvi taura chokwadi, hapana kana mwana pautuhwa hwevana anonditaurira zvinhu zvandinokwanisa kunzwisisa. Ndinogona kuti ndikasangana navo, the only thing chandogona kuita, chavanogona kuita kundikumbira mari yekuti kana ndikasvika pamba ndichisvika inini vanoti ndipowo mari, baba tipewo mari. Uchingovapa mari iwe vakutomhari venomutsvaga madrugs, and there is no way andiyandonyima mwana mari achiti ndipewo mari. It could be the only money aneendi naye muhomwe ndomuti akutoenda naye mumadrugs. Haana chaanokwanisa kutaura like talent. Izvozvi kutaura chokwadi, if you go kwana Muzimba ndo yanzvimbo yake yakutofarira kutogara. Kumba chaiko chaiko asisina kana basa rake. Anenge achirara panze ipapo pamashops. Arara panze pamashops ipo paya, ukatonomutora akatodhakwa kudaro, otherwise hapana kuwirirana. Even neni mubereki wacho anenge akutoita zvinhu zvisingatoita. Ende chimwe chandinotya ndechekuti ndinotya kuti nedzimwe nguva vana ivava vanogona kuzopara mhosva dzisingaite dzinozokonzera kuti patozoita papublic, patozoita zvinhu zvisina kunaka. Ndinotyira hangu panyaya dzerep, ndotyirawo panyaya dzekuzoba kubiwa kwezvinhu zvevanhu. Asi for all along handisati ndamutswa vangu kuti vari kuba zvinhu zvevanhu, pandotyawo nyaya dzekuti vanogona kubata rep. Vana ivava vozopedzisira vazondogara mujeri, asi ndichina kuziva kuti vana vangu vari kuona. Right, totienda bani kusanangura kwamaita. Tichitarisa imimi pamuri mati vanouya vachikumbira mari, vanombozama kuda kushandisa force here kana violence kwamuri, kana kuti vanenge vakutotyawo kuti sezvo vari baba? Maita zvakanaka kundibvunza mubvunzo iwoyo, because inini chai vanogona kundibvunza zvakanaka kuti ndipewo mari, kana ndisina ndopindura chokwadi kuti handini. But ndakazonzwa kuti Thailand anoti kana akakumbira mari anogona kuisa force yekuti ndipe chete sezvawakaita izvozvo uri munhu wechidzimai, anokuti ndipe chete mari. Ndo zvimwe zvemhosva dzandiri kutya kuti vana vangu vachazopara mhosva muno mucommunity kana muno muchinoi, zvozokonzera kuti vazonogara mujeri. Singatimbotsanangurei baba, mataura makore ayo kuti kubva 2008 vana vachiita izvi, zvakukanganisai papi semubereki and muchirarama mucommunity mekuti vana vapiwa manickname, munonokerwa pamadhoo zvichinzi mwana azodai, zvakukanganisaiwo sei semubereki? Inini izvozvi panguva inoi I am a hypertension patient. I am a very, very, very hypertension patient. And I'm known pahospital apa kuti ndinonwa mishonga yeBP yakatowanda. Ndakazongotestwa ndokuonekwa kunzi BP yenyu yakakwira. Izvozvi yakatokwira. Ndichasuppose handina rugare nevana ivavo. I might be having a better life, but rugare rwacho chaiko chairo handina. Ndiri kushaya rugare nenyaya yekuti kana dai muri imi uchiona mwana wako iyoyo achitswera achiita loiter around town malocations achiti ndiye ndo vana vake, avo ndo baba vake. How do you feel? Zvinorwadza. And vanhu vanotoziva kuti ndini baba wavo, and there is no way you can hide kuti haasi mwana wangu iye ari mwana wavo. And chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti havagari nzvimbo one, vanenge vari pese pese, panenge paine vanhu vanenge varipo, and they are always everywhere. And chinorwadza ndechekuti vana ivavo high-educated people, asi vakasvika papoint yekuti Talent I had registered 9 subjects pachimagama, akaexpelwa pachikoro, akanzi chibva pano
mwana uyu schools committee inini ndikaombera ndichikumbira kumaheadmasters neschools committee kuti please regereraiwo mwana wangu aramba zviya kuchikoro. Zvikati kwaya madrugs haainawo panapa anga kutouya nemadrugs kuchikoro achitodispensa madrugs acho achitopa maprefects ndo aiwanzotageta ende maprefects ese anga akutoziva kocha akasvika tichawana mbanje ndobvanzi pachikoro ngaachidzokera hake anogara kumba madhezi ekunyora ndo paanozouya. For now asika kumuona achipinda papinda. Saka kurova kuti mari yakangoenda zvayo akazonyora here masubjects acho ese pamasubjects ese 9 akakwanisa kuenda unonyora 2 and he came out with nothing just because munhu anga achita zvakanaka. Saka tiona baba kuti maita malosi akawanda kubvira kumari chaiko. Even zvama muchitaura kuti makasvika pakuzobatwa kuti mune BP nekuda kwevana. So zvamuri kutarisira kune wese akateerera wese ari kuona vhidhiyo rino rubatsiro rwamungada kupiwa pamusoro pevakomana. Rubatsiro rwandingada kupiwa inini sezvo tanga tiine meeting yatakanga tiinayo yekudzidziswawo nemadoctors mama akanga abva kuHarare nenyaya dzecancer inonzi prostate cancer paAnglican Church. Ko vakazonditaurirawo kuti tanzwa paredhiyo muchinzi imimi endai kuredhiyo. Ndikati muri kutaura redhiyo ipi? Zvikanzi Platinum. Ndosaka mazuva ndazosvika kuno. Help yangu yandiri kudai ndeyekuti ndiri kudawo kuti dai pawanika whoever angadai ari ani kana ndidhona kana vamwe vanhuwo vane rudo rwokuti vana vangu vakwanise kuitawo upenyu hunenge huri nani. Just because for now ini ndatotadza kuti ndodii because hurumende chaiyo vakaisa nyangu kugovernment, but for then hapana kana even chakazoitika futi because pakapuwa ruling yekuti vana ava havapenge, vana ava havana mhosva. Asi vana ava vari kuita zvemadrugs ndiri kuda kuti ndibatsirike kuti vakwanise kuwana pavanoti kogara pavasingakwanisi kunge vachiti community muno vachifamba vachiwana madrugs vachiwana namusombodia vachiwana I don't know zvinhu zvinodhaka zvacho kuti zvinenge zvakawanda sei, asi zvese izvozvo vari kutozviita. Ndiri kutsvaga help kuti ndibatsirike wherever kwavanoendeswa kana chavanokwanisa kubatsirwa nacho vana vangu vaitiwo hunhu vakwanise kurarama upenyu. For instance, for now ndiri kuchema temptation is 37 years and he has never worked anywhere. Kuratidza kuti munhu asiri kukwanisa kana kuenda kunotsvaka basa rake. Talent is now 34. Munhu ari kungoswera achingotenderera and he is here in Chinoi and vese vari muno muChinoi and Chinoi vanovaziva. Ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndofunga tazvinzwira zviri kutaura nababa vari kutsvaga rubatsiro. Vana kusvika mwana asvika 34 years 37 years haana kumbobvira ashanda, haana kumbobvira aita mhuri ende ari kuramba achishungurudza baba nenzira dzakasiyana. Kuuya kumba imba yacho vari kugara vari kupiwa room yekugara baba nababa, hapana rent yavari kubhadhara, havana kubasa kwavari kuenda. Pamusoro pazvo vanouya kuzokumbira kuti mari kuna baba, baba havachaendi kubasa, vakukumbira mari kuti tipei mari yacho chinotengeswa madrugs. Saka kana kuine vanokwanisa kubatsira angava masangano akasiyana siyana vanoita nezve drug abuse neaddiction, tibatsirewo baba. Baba vari kuti vana vakaenda vakanodzidziswa kusiya madrugs havana dambudziko nekuvatora kuti vadzoke kumba, asi vada kuti vana vaine chavanoitawo mulife pane kuti vongoramba vachingonongedzwa kunzi mwana azodai mwana azodai. Ende chimwe chiri kuchiwana baba ndechekuti vana vanogona kupedzisira vazopara mhosva inogona kutoti vagare mujeri kwenguva yakarebesa kana upenyu hwese chaizvo. Saka ngativabatsirei baba. Kune vanoda kubatsirai vangakubatai panhamba dzipi besides kuuya kuPlatinum FM? Ndekupi kumwe kwavangakuwanai? Ndichida kutenda hangu ndiri pano paredhiyo kune vese vanokwanisa kuda kundibatsira vanogona kundibata panhamba dzangu dzinoti izvo 0773 779 811. Ndodzokorora zvakare 0773 779 811. And I'm always here muno muChinoi. Kana ndisiri muno ndenge ndiri kufamba.
Tinotenda baba, tinoimba muchiona rubatsiro nekukasika. Nhamba ndofunga tadzinzwa. Vanoda kuuyawo as well macomment section edu pamasocial media platforms, munongoenda mokomenda muchivabatsirawo kana even kurekomenda nzvimbo dzavanokwanisa kuwana rubatsiro rusingadi kubhadharwa mari, nekuti mamwe rehabilitation center anenge achida mari dzakawanda dzavari kuti havakwanisi kuzobhadhara. Ndonyaya tanga tiinayo muzuva ranhasi. Ndinoimba tichabatana as a community kuzama kupedza dambudziko ranetsa redrug abuse and addiction. Zita rangu ndinonzi Chishamiso. Maita basa, muwane zuva rakanaka.